welcome semenendi domine muchinda we mondoro musango reza rima Sarafina ndivimbise kuti ndichato kuda weshes wejira wesho wezo asina jara. Oh guys, today tripa demo nditika tikutaza ndo pateta previous tikati the water is very important kukosha kwa mvura kati datanga ma projects edu tida kuti tiite naika. Sa nasi uno tripa dam pane chimvu chedu chinogara mvura saka chichiwetera mvura momwe chichi neutralize chichi fertilizer futi chi mvura iyo futi zve saka tiri kuti sisu nhasi guys ka tauya panapa tine mvura yetinayo mvura kukosha kwa mvura the importance of water to your projects saka ndona yetoda titaura nezvo nhasi uno previously we were talking about land and the water, so today I'm talking about the water. How important is the water to your project? So todatara pamunhu ari kurisana neinonzi crop science nditika ndio todatasa naye kuti mvura yakamukoshera sei uye zve mvura inofanirwa kuva yakamira sei kuti igogona kusustain project rako iyoyo. Right, todatsa kuti ukawa keen to the dam calculate distance unenge uriyo from the dam to land yako yauina iyo. So mvura yako iyo inokwanisika kuti iyo mvura yako iyo ivane mvura kuti inokwanisa kuti ikurove throughout the year annually water yokuti inokwanisa kuti January to December mvura iyo unenge uinayo kuti ukwanise kurana ma projects ako chi zviri efficiently and fluently. So right, secondly ukaona zvose zvisingagoneki kuti mvura yako iyo iri kunetsa mvura yako ukwanise kuti ikugarire newewe throughout the year, you wanna drill the bore kana kuchera matsime tinozikurudzira kana usina mari nokwana, don't worry about it. I'm here to give you a solution to that problem, just because I know that for the moment either you don't have money to hire the bore drillers to drill the water and to install the solar panels and everything that you're going to sustain your irrigation equipment that you wanna need. So tukuti sisu kana uri padhuze ne dam, right, you wanna buy a solar watenga solar watenga water pump inoshandisa solar diki yachona nditika yokuti inokwanisa kuti ne gradient yako unyatsoona gradient yako yakakura zvakadini, so unokwanisa kuti about 200 US unokwanisa kusustain zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka tiri kuti mvura isusu yakakoshera papema ma crop sciences, right. Tikutarisa kuti zvirimwa zvedu I am going to show you on my next video tichitarisa nauye zvirimwa zvinoda mvura yakawanda kune zvirimwa zvinoda zvemvura shoma. Saka chazotarisa on my next video kuti ma crops ungarime according to the place where you are api achoni achienderana nenzvimbo yonenge uri. But first of all guys, make sure you are keen to the water. Saka mvura yakakosha guys. Saka panapa kuti sisu kana padhuze nepadhamu, water is the best mineral throughout the world. Nothing is important more than water. Even gold is not also important kana usina mvura. Saka mvura ndo the best mineral and the first mineral that you must have it. So guys, watch me on my next video where I'm giving you some updates and some information about your project that you want to run on it. Thank you very much. I'm more than doing this.